Benji chinhu one chauri kuda kunzwa about Advocate Nelson Chamisa chausingagoni iwewe ndechekuti wakatiza kuZimbabwe uri supporter yeZANU-PF, mba watiza ZANU-PF yacho nenhamo yekuZimbabwe, ndobva waenda kuSouth Africa kunodhiraivha gonyeti remabhunu vaya vamunoti pasine mhando, vakawanda kunyika inokondererwa nemhando. Advocate Nelson Chamisa right now vari kuZimbabwe vanoemploya hundreds of people mumaprogramu ava vanoita, mungava mabasa avo, makambani avo. He is actually helping furthering the interest of Zimbabwe. Izvezvi vanototambirisa vanhu, kunotoone mhuri notorarama because of ivo, kwozoita vanhu vane hope because of ivo. Iwewe hauna kana one munhu waunotomboemploya muupenyu hwako hwese. Hautobhadhari tax kuZimbabwe. Advocate Nelson Chamisa vanobhadhara tax kuZimbabwe. Hauna contribution yaunoita kuZimbabwe kunze kwekutumira vana vako mari yekuti vararame yawakatizira ka kuZimbabwe kuti uyozotsvaga kuno kuti ukwanise kuendesawo vana kuchikoro. Haubhadhari tax kuZimbabwe, unogara kuSouth Africa. Advocate Nelson Chamisa vanobhadhara vashandi muZimbabwe, vanobhadhara tax muZimbabwe, vanocontributa in the economy yemunyika yeZimbabwe, vanoitawo mindu inoita kuti nyika ifambire mberi. Iwewe chako kungoti wakagara mugonyeti remhando remurungu mhando, wakagara mugonyeti uri kuSouth Africa wotanga kuda kuzvikompea naNelson Chamisa. VaChamisa vanogara kuZimbabwe right now vakatarisana neZANU-PF kumeso, vanoswera vachinoita nevarume veZANU-PF vachivaudza kuti apa muri kutadza apa, apa muri kutadza apa, apa dai maita so. Iwewe unenge uri kuSouth Africa wakagara mugonyeti, hauna kana contribution one yauri kuita kunze kwekusora nekutsoropodza nekutukirira. Mukanwa mako makangozara zvituko, kusora, hauvaki. So vanhu veZANU-PF chaivo vane brain dzinodhonza vanotoziva kuti you are a liability. Vanotoziva kuti vakakuisa padhuze vanotora kutukwa nekusorwa. Saka iwewe even gonyeti rauri kuchemera kuna Wikinoriariaka, I can guarantee you kuti hafa akakupa, because haana chaanowana nazvo. Mileage chaiyo inoita kuti uverengwe among men hauna. Une behavior yembana dziri pabhawa, kungosoropodza nekutuka nekusora. Chawaitawo iwewe chinonzi chiri kuita a positive contribution panyika hapana, kungotuka nekusora chete. Kuti uite zvinhu zviri progressive, utaurawo zvinhu zviri progressive, zvinhu zvine uremu neudzamu, haugoni. Ndonje Benjamin wakutozivikanwa kuti you're a professional beggar. Izvezvi ndombiri yawafamba yekukumbira zvinhu zvausingakwanise kupiwa, yokuti ukaita munamato wakadaro kuna Mwari, Mwari anotombotanga kutarisa vasati vakupindura kuti dzakakwana here, nekuti level iroro hauna. Hausati wane level rekukwanisa kuita owner wetrack iwewe, hauna. Ukaona uchiri kutodhiraivha track remumwe munhu usina masaving, uchitomirira salary, usina mari yeschool fees, uchitomirira kuti mwedzi upere, and you dream kuti iwewe uchazoona gonyeti ugozorirana pagotobuda zvisinu. I think we are being misled. Amene vari kukunyepera, nekuti kana dai ukaripiwa nhasi track iwewe, mangwana nofuma wakabhuroka chai, mangwana tinotokuona watorisa pamarket, nekuti brand dzacho idzodzo dzokuti utomborana logistic company hauna. Uchiri kutobata chidhiraivho gonyeti remwe murungu, uchidefenda ZANU-PF uri munyika yeutorwa, uri munyika yeuvando, but uri kudefenda ZANU-PF, wakatiza ZANU-PF yacho kumusha ukaenda kuSouth Africa, then wakuda kutiudza unako hweZANU-PF. Iwewe wakahwanda musango, wakasiya vana nemukadzi, ukatiza ukaenda musango, unotoponerawo pasi pebridge paHarry Smith paipa kuti utombonzo
watapudza, asi unoda kuti uya uchitiudza zvokuti ZANU-PF yakanaka, mukadzi nevana vari kumusha, murume mukuru akaita kunga iwewe. Haundwo kunyara, kutobhega, kukumbira kubhega zvinonyadzisa. Haundwo kunyara. Usazvikombena na Nelson Chamisa my man. Hauna level ravo iwewe. Hausati wakutomborema zvokutombodaro. Hautombosvika kana pakota yelife yaanayo. Hausike. Hauna depth neudzamu hwacho hauna. Saka chinokupa simba rekuti utsvage kutuka ka. Inyaya yekuti tinoziva kuti you are useless. Urikuda kutsvaga political mileage uchishandisa zita remunhu. Haugoni kuzvimirira semurume. Haugoni. Unoswera chita yapu unga mvana iri pabhawa nekuti kuzvimirirawo semurume utaurewo zvinhu zvinovaka, uranewo kambani yako, uitewo something, uemployewo vanhu, uitewo vanokushandira uchisumudzira nyika, uchiti haukoni. Asi urikuda kuverengwa amongst maheavyweight iwewe. Utaura kuti sewiki ndo ngavandipe gonyeti. Benju uchiri mwana mudiki, nyange hako makore afamba, mupfungwa uchiri pwere, hausati wane dzinodhonza. Politically you are a lightweight. Danga rumweka wangonyarara hako. Nekuti udzamu hauna. Hauna udzamu, wakutozikanwa sebenzi. Vanoverengwa chaivo kuZANU-PF, vanoverengwa chaivo naWikino vakatopiwa. Ukaona wakuita zvekukumbira zvinoreva kuti hauna basa. Ndodzinhu vanofana kuzviyeuchidza izvozvo kuzvidzidzisa. Unoda kutaura zvoti vaChamisa vakati 15 billion, vakazoti Trump. Hauziye chinhu chinonzi political banda. Hautombosweri makoridho anofamba vaChamisa, hautoziye kuti vanoswera kupi. But zvinhu zviri basic, bread and butter issues, muri kudzitadza kuadresa, asi ndimi muri panyanga. Mukuru wako vanoti kuti ngwee kujekesa nyika yese nemagetsi, asi muri kubhadhara magetsi asingauye. Vanoswera chimhanya chidambura maribho nekuti tavhura madhamu, asi munoita 4-5 months mvura isina kubuda papombi. Vanoti tichaita mabasa akawanda, employment creation, but iwewe wakatotiza kuZimbabwe ukaenda kuSouth Africa kuti unotsvaga basa uwane chekubata, kodzokera kamunoita employment creation nemukuru wako. Hauna here kutiza kuZimbabwe? Ko employment creation yamakapromiswa naPay iri kupi? Ko nyika iri kunjingwe nemagetsi ari kupi? Hauti kuona kuti unongozvinyadzisa wega, unozvifumura, ya self contradictory. Hauna mafact, unongokura. Ndima wacho anotaurwa nemukuru kunzi ndiye mune mutotaurwa imimi muchitukwa kabisira. Bosi unodefenda zvinhu zvausingazviye, woswera uchida kutaura zvinhu zvausingazviye. Depth hauna, information hauna, connection racho muzanu pati yako imomo hauna futi. Saka unei ungatoswera uchikompea naChamisa iwewe. Waita mwana mudiki, waita mwana mudiki stark. Ndodanga rumwe munhu ka waingodzika makoperako muri otukanana nababa Tony tikoda unonhanira kuna Chamisa. Uri chindumure wangu, uri chindumure iwewe, you are a toddler. Kana wakuda kudhonza mazita anenge ayaya, you are just a toddler. Apa ndiri kukupawo a friendly advice yokuti ubatsirike. Mukuru wako anoita a lot of self-contradictory messages, a lot of unfulfilled promises. But haumbotini kuti tichiita bet about tichienda to the moon and back kuti Mnangagwa anopromisa vanhu zvinhu asingadeliver. Magetsi hakuna kubva 2018, mvura chaiyo hakuna. Tanzwa nekudrilla zvibhorani nokuisa masolar panel nemainverter kuizama kuvakiridza nyika. But mukuru akapromisa magetsi asingadeliver, akapromisa mvura yaasingaburitse papombi, akapromisa mabasa haako. Tine 90% unemployment munyika, asi munotswera muchiudza zvekuti employment creation. Tadza kugadzira mabasa muchipa maChinese mamaini, maChinese oya nezvivashandi zvavo. But iwe unoda kutoskorotara zvaChamisa. Chamisa haasi kurana nyika inonzi Zimbabwe. Nyika inonzi Zimbabwe iri mumaoko mebendi rako iwewe, baba vako vanonzi Mnangagwa. Ndivo vari kurana Zimbabwe. Uri kudirei kutuka munhu asina chaari kuita, asina malevels of power, munhu asina decision mumonetary policy yenyika, munhu asina decision anoita paeconomy yenyika, ndiyo anoda kuswera chinanga naye. But iwewe
nebaba vako hamukwanisa kuzvitarisa kuti isusu tiri kumbogonawo papi kana tiri kutadza papi. Benji uri mwana mudiki, tanhadza unosvikira. Benji ukandwa vanhu vachikuseka vachita vanakwana unenge unopenga. It's because of this kind of mentality yauri nayo yekuti baba vanosvika pamba vanati pamba hapana kubikwa asi vasina kutenga chikafu. Ndobva muri kuita apa. Baba vandobva kubva vakadhaka wotouya pamba wotosvika wotorova vana tisemi tisina kubika asi vana havana kutengerwa chikafu chekuti vabike. This is exactly what you are doing. Ngatimboti masanction aripo. Hamusi kutrade here mimi neDubai. Gold riri kuenda. Mari dzacho muri kudzisa. Mari rangu yakasvika pakupera madiamond kusvika kupera. Mari yacho makadzisa kupi? Maivatengesa muZimbabwe here madiamond. Maivatengesera kupi? Right now tine lithium. 90% of our lithium is going to China. Where is the proceed? Ari kuenda maproceed. Mune masanction futi kuChina nekuDubai. Mune masanction futi kuRussia nekuBelarus. Mune masanction kwese ikoko. Hamusi kuendesera maresources enyika kunyika idzodzo. Your biggest trade partner is South Africa. Mune masanction paSouth Africa. Yet you munoda kugara muchitiudza masanction, but you are actually able to trade. Unlike Rhodesian, takucompare. You guys are actually able to trade. Your party is actually able to trade. Ma minerals are kubuda muZimbabwe every day. Every damn day. Ma minerals are kubuda. Muri kutadza kurana economy. And you want to blame my sanction. Asi munonotenga mota dzakanyorwa dzinouya dzine ma-American brand. Ford Ranger yamunofarira. It's an American model. How do you do that kuti Parliament yese zinozi 218 MPs muda kuwapa ma-Ford Ranger. Ma-chief 220 makavapa ma-Ford Ranger nema-Isuzu bus. Motikari dzese dzodzo, they are American models. Dziri kutodrivwa nababa vako munangagwa iwoyo. They are American models. But you muda kudza sema-sanction. Mari yacho iri kuenda sei mari kunotenga mota idzodzo? Iri kumboenda sei? Mune mari yekunotenga mota asi yekudzosa kuzogadzirisa nyika hamuna. And you want to tell us ma-sanction? Munotaura ma-sanction pamushonga wekucleana mvura. Water purification inoaffectwa nema-sanction how? Mapampu munotadza kutenga mapampu. How do sanction come in pamapampu, pamawater pump? Hamungoni kugadzira mapampu muZimbabwe. Kana matadza kugadzira muZimbabwe paChina pana mapampu. Hapana here ma-chemicals ekuita water purification process. Hamuna here ma-chemicals kuChina. Your biggest trade partner South Africa got everything. Why don't you buy from South Africa if you want to be Christ sanctioned? Then allow that your kind of thinking it exposes you. You don't know that you guys you are thick. Amuzienza munotaura. Muri kupreda propaganda instead of tackling real issues. How does opposition sabotage the Zimbabwean economy when they are not in power, when they are not in charge of anything? Opposition cannot even decide kunotenga picnic for sure yakaita say. It all you guys who are doing that. But you want to come and spread false propaganda panapa mchitaura tanzi nyika ritadza kusafambiswa neopposition. But you got full right dzekutengesa ma-minerals enyika. You got full on access yekutengesa ma-resources enyika. But mari dzacho they are not funding themselves their way back home. Munotadza kutenga mapiriti mimi. Motaura kuti ma-sanction. Saka urada pasina China neRussia vanhu vangada vakapera kane COVID muchitaura zema-sanction. Are you telling me that America ine mishonga iri more advanced kupfuura China? America ine ma-hospital equipment are more advanced kupfuura China. Amuri kutadza kunotenga kuChina uko. Yet muri kutengesa gold nediamond renyika nelithium nenyika. But you cannot do the basic. And you want to tell us about ma-sanction, Benjo. You are thick, you are an idiot. Because right now, South Africa, what do you know about migration? You want to lecture me on migration. You unema double standard. My American propaganda no colonizer USA, Britain. They never went there and started talking bad about Britain. They declare independent. They never blasted nyika yavo. Kana kutaura kuti nyika yavo yakanaka vako America. Anokana declare independent vakagarako. Then what are whoever you want to claim kuti vaka migrate vakaenda kupi? Hapana munhu akambotiza nyika achiti yakashata akanosvika kunze akatanga kudefenda nyika iyo yaasvika ikoko. Zvinoitwa nebenzi rinonzi Bhenji nana Ritendwa nana Kudzai Mutisi the rapist
You guys want to lecture us on morality. You are morally bankrupt, all of you. I'm not principles in you. You are just crying for your meal. Because you are a failed man. Life, you. Look at your age and what you are saying. I want to change at your age, but you are begging weakness. And then you want to come and tell us about running economy. You are failing to run your own family. Get away, man.